Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga muri kuona zvakaita traffic kumberi kwedu, hapasi kutombofambika. Apa ndofunga tatotorawo side road kuti tinge tichidhiraivha nekusaidhi. Asi chatingade kukuzivisai ndechekuti pamberi patiri kuenda apa paitika tsaona yakakurisa zvikuru. Vanhu kutaura pari zvino hatina information from the police kana kune any reliable source, asi iri kunzi accident yaitika kuma5 ikoko kuri kunzi pafa vanhu vakawanda vangatodarika 6. Naizvozvo ndofunga ndosaka muri kuona mota dzakaita zvadzakaita izvozvi. Chedza kukupai chirongwa chacho, regedzai tisvike ipapo tione kuti pakamira sei, zvakamira sei. Muri kuona tiri kuedza kunegotiata kuti tikwanise kunge tichisvika panzvimbo yacho yaitika tsaona yacho, tionewo kuti zvakanyatsokumira sei. Ndofunga muri kuona nedzimotokari mamiriro adzakaita. Vedwe vanhu tapera mumigwagwa, vanhu tapera netsaona. Mapurisa ndiwo amuri kuona ari apo ayo. Ndo mamiriro akaita zvinhu, hatisati taona kuti iri nechepapi chaipo payaitikira.
Handingati pamuri kuona apa ndipo paitikira tsaona yacho vanhu kuungana kwavakaita. Accident iri kunzi yaitika kuma5 asina zvino vanhu vachikaungana vanhu vari kutarisa kuti zvambonyatsa kufamba sei chaizvo chaizvo. Semaonera muri kuita kamuri yeZimbabwe, ndofunga iyo kombi iri pamberi pedu iyo iri kuratidza kuti yarovekana kumashure kwese, kumashure kwaparara. Uyezve iro zigonyeti iro ipo pano patiri ndipo paya pakamboitika imwe tsaona iya zvakare yakauraya vanhu vakawandisa zvikuru. Ndotyo Prince Mapukute ndatiripo pasini kutaurise bosi vane noise. Ndidatanga kusvika paitika accident. Ni zvandaona zvaitika, kombi yanga yakamirawo kumashure kwekarori kakafa. Saka wekombi amira aida kutakura ambuya wangu ada kutakura akamira akaisa rimwe side road. Saka wetrug uyu hanzi anga akukotsera anga achifamba zvisingaita angosvika nekungotuta kombi yaye. Kombi chinoro katraki kakakamira kakafa kachinobudawo kuside uko pakuwara vanhu zvisingaiti. Saka sekuona kwako anga ari wrong ndo papa? Sekuona kwangu ininika vese vanga vari wrong. Wozi wekombi anga akamira murodi, wetraki anga achimhanya. Ndose maonero angu. Pane here zvingakange zvichiitwa pamugwagwa kuti tsaona tikuona panapa dziri kugara dzichingoitika? Pane zvaunofungidzira here zvingakwanisa kunge zvichiitwawo kurijusa tsaona dzakadai? Marobots vanofanira kutigadzirira marobots aya haachashandi. Pakaitika accident last time marobots akafa havana kubva kugadzira. Vanofanira kuisawo maspeed limit murodhu because vakomana vacho vanenge vachimhanya zvisingaiti. Alright. Ameno zvamungadawo kutaura pamusoro pezvaitika izvi? Ndichangosvika manje but age wise yevanhu vari kudriva, maages evanhu vari kudriva makombi nematraka vane madiki havarina hana zvinhu sakasimba zvokuti de kuri kuti zvichirasa kudhara kwokuti munhu ane 36 years anonzi ndiye anodhiraivha vabereki ane hana yasimba. Wozokatarira munhu ane 22 years kuti umuti paitika tsaona pakwanisa kuita first aid hakwanisi. Alright. Iyo road iyo iyi besides marobots ngaiswe zvimahambu zviya zvinoti kubva kumberi kweWhite House zvisinei nekuti highway kusvika kunopinda mutauni kuti vasamhanya 70 yakutodiwa 60 because mane dzimba meso. Alright. Imimi mati ndimatanga kusvikapo saka pafiwa zvakadii? Pafa vanhu vakawanda zvisingaiti. Ini ndichisvikapo ndaona vanhu vanosvika 5 vanga vatofira pasport ndichangosvika. Ine vamwe vazobatsirwawo kubuda mukombi vazobviswa vachiendeswa panze, vamwe vatyoka makumbo, vamwe vari pakoma zvisingaiti. Pane mwana ndataura wamakora Dara makwarara ndiyo. Ndiawa. Indetwo enwe makwarara. Ndetwo enwe makwarara ndiri pana pawo paitika tsaona tsaona yaitika kuma 5 ndo paitika tsaona. Kombi yasvika ichimira pakevi panomira vakomana. Saka vanhu vazhinji vanobuda mudizeti vanosvika pakevi ipapo ndo panotakura makombi. Kuti vaende kubus stop vanenge vachita matsotsi, saka ndo panopinda makombi. Saka pane zirori rakamira rakafa manheru about kuma 20 meters. Zirori iroro ndo rakabva radzoka kusvika kukevi pazoitikira tsaona ipapo. Saka ikombiwo paya ichimira paya yabva yamira iri halfway kuti murori nemurodhi. Saka pazobva wegonyetiwo anga ari kuouter lane zvokuti dai akurumbidza kuona kombi semunhu anga achimhanya nakuiona. Saka abva asikorova kombi. Saka parova kombi paya kombi yabva yasikorovera kurori. Rori yaichibva yapushwa ichibva yaenda out of the road. Saka kombi yarohwa ka1 kekutanga bva yazorohwa kech2 ndo payatanga kupushwa manje yakatsitsirirwa. Saka isusu patazosvikawo driver wekombi newegonyeti vanga vabuda vakutobvisa kombi kuti zvozva zvanamana kombi negonyeti.
saka patazosvika tangono vamwe vangu vakutobuda ndo patazotanga kudetserawo vamwe vanhu vanga vatorwachi vanga vatogara pasi. Imi ndoitwa Sinyoro, ndoshandira pamataipa napo. Ndazosvika mushure mekunge accident yanga yani 5 minutes yaitika, asi vanhu vandaona vafa vandazoskubatsirana nepolisi yanga iripo, vanhu vandaona vafa 8, vamwe ndeve muDZ, vamwe ndeve muKwadzana phase 3. asi chiri kukonzeresa accident panzvimbo ino inyaya yemarobots. Last week but one pakafa vanhu 5, nanhasi marobots haasati agadziriswa, vanhu varungofamba. Saka vematraki vakaona marobots asikashandi anenge achitomhanya nenyaya yekuti ipapo pacho vanhu vagara vachimhanya, hapana kana hambu kana sign yespeed limit, hapana. Uye vanhu vacho vemakombi pavari kumirira, panomira vanhu vacho vanenge vachida kutakurwa pasi pabhasistop. Bhasistop iri kumberi, vanhu mapasenja anomira pakona. Saka pakona ipapo ndo paitikira tsaona. Saka zvinoda kuti zvigadziriswe paiwanikwe paiswe marobots. Kubva paitawo accident nanhasi hapana marobots, saka ndo zviri kukonzeresa kuti mamwana anga achiitika. Dotara. Ya, ini ndinoitwa Blessing Buzuzi. Ndangosviko ndangoti ndakarara wandarota paitika accident. Accident yandairotera iri Kwadzana. Ndairotera iri ndakuda kusvika pashowground marobots epaZANU-PF pane mabhokisi about 5 mabhokisi. Saka zvandishungurudza ndada tombofonera ngomba munini wangu ane makombi kuti ko chiroto ichi chakamira sei. Saka ndakadaro ndichirota kudaro ndakofonerwawo nemwe munhu ndogadzira mafoni kuri matiriko varanoita zvefoja ndofunga ngari zvemafodya. Vafona achiti ndoti ndigadziriro foni yangu pandauya pamarobots ekuwadzana pamarobots epaDZ10 mandaona paitika accident zvandanichirota zviya. But hope kubva pandaroto ma3 handazorara kusvika makuseni zvachindishungurudza. Saka chandakaona pamaaccident ari kuitika pamarobots aya ndiri kuona kuti vanhu havasi kupinda in caution pamarobots, havasi kufamba zvinotarisirwa uchisvika pamarobots. Varungoti kwakaona riri pasina marobots vongopfuura vachimhanya vachiti ndiri right of way. Tiri kufira vanhu right of way. Wegonyeti anonga achiti ndine mota hombe, ini hapana zvandinoita saka ndinopfuura. Wekombi paamirawo ndofunga I think so papasino bus stop. Saka ndinotarisira kuti wemakombi wamirawo pane mabus stop, zvoda yanga ari pane bus stop hapana zvaitika. Wegonyeti uyu tiri kunzwawo sekutaurwa kwaito anga aripo pasipoti achiti anga achimhanya anga akurara. Futi yakamboitika futi Wegonyeti akangosvika pakupfuura robot riri green, yakamboitika panext bus stop pacho akangopfuura bhauraya futi wamwe vanhu. Saka wamagonyeti ngowapfuuro pamarobots in caution. Pakanaka baba. Alright. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.